Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe pachibanda media tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chamunofarira, chirongwa chatinenge chiita hurukuro nemacommercial sex workers, chirongwa chinonzi icho Bish Reality Show. Chirongwa ichi chinobuda musi wechipiri nemusi wechishanu nenguva dza10 am handitika. Tinenge chiita hurukuro nevanhu ava tichinzwawo kuti sei vakatanga basa ravari kuita, ndezvipi zvavari kusangana nazvo mubasa ravo, zvingave zvinovafadza, zvingave zvinovagumbura handitika. Panapa tabva tangodzoka nemuenzi wedu, asi tisati tapinda muchirongwa ichi regai ndikuzivisei kuti kana pane vanyarikani vana vari alright asi tisati tapinda muchirongwa ichi regai ndikuzivisei kuti kana pane vanyarikani onai muri kunzvimbo dzakasiyana. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kunge vachinge vachiona vhidhiyo ino yanditika. Muenzi wedu atinaye panapa hakasi kutanga, nhasi ndekechipiri achisvika panapa handitika. Anonzi Nobuhle handiti Nobuhle, zita racho riri kundinetsa. Ndofunga kuona pavhidhiyo rekutanga ina handisi mundebele handitombokhulume, saka rinondinetsa kuti ndinazoburutse ndinazori pronounce handitika. Chekutanga Nobuhle, uri sei? Ndiri right, hangu sei? Uri right. Ko unenge wakasuwa chii chikuitika? Ndinambosuwa izuva. Alright. Aiwa, ndofunga paunodzoka kechitatu change taane studio change chiitira indoors. Regai ndikuzivise Nobuhle kuti uri kubuda paTV handitika, nyika yese iri kutokuona kutaura kunoko handitika. Hongu. Alright, natso feel at home, usatye zvako handitika. Takudzosa panapa nekuda kwokuti vanhu vati udzoke, varida kunatsonzwa kunzwisisa. Pane mibvunzo yakawanda, imwe yakauya mucomment section, imwe yandakasara ndichifungawo zvakare pawakaenda pai vandaona kuti zvakakodzera kuti udzoke utinatsonzwisisa. Nobuhle, ungakonfirm here kuti iwewe basa rako raunoita ndere kutengesa muviri? Chokwadi ndiri kutengesa muviri. Handitika. So pane mibvunzo yakati wandei yandinayo iri panapa, kandiitarise imwe yacho ndakainyora yandoda kuti titese tigone kunzwisisa handitika. Mazuva ano kwane technology yaadvanced, zvinhu zvese zvaakuitwa online. Yakatarisa vanhu vemachechi kana vemabhizinesi vaakuadvertisa zvinhu zvavo online, kana machechi service akuitwa online. Imimiwo iwewe alright sex worker kana kuti sema-sex workers, maakuitawo here online whereby pamunotsvaga maclients kana ndakamboonawo vamwewo wakaenda pasocial media unoona pane mawhatsapp groups kana kuti mainstagram groups avanenge vachiita iyo mavhidhiyo avo kana kuti vachizviadvertisa. Ameno kuti imimiwo mwakamira sei? Tine gurupu ratinaro rekuti varume vanokubvunza kuti unogara kupi, wotaura kwaunogara, wobva kubvunza kuti imari, wotongomudirecta kumba kwako uchouya, wotongoita bonde rake wobva todzokera. Saka pagurupu apa kuti murume uve unomuattracta, unenge wasenda iyo picture, unenge wasenda iyo picture rako usina kupfeka here, unenge waita sei? Because murume kuzoti azokufarirei hunge ane zvanenge zvamuattracta, iwe unenge waita zvekuita sei? Tosenda mapiki, pamwe pacho takatopfeka kana zvirefu, pamwe pacho tikatopfeka zvimini, pamwe pacho tone pendi nebra, ndo mapiki atinosenda. Saka munhu anenge angofarira anenge angofarira iroro, obva atoisa kana vhidhiyo ko kuti ndida kuona kuti ndiwe chaiyo, obva ngoona vhidhiyo ko aona kuti ndiwe munhu andiri kutaura naye wandada, then ndo paanozouya. Alright. But takatarisa nyaya yekumaketa kwamurikuita imimi online nekuenda maybe kubhawa chaiko kunowatsvaga varume, ndekupi kunyanya kuunza maclients akawanda? Zvekuenda online zvinounza makastoma nemari than zvekubhawa.
Alright. Saka iwewe kunonyanya wandira makastoma ako kuenda here paground kana kuita online? Kuita online ndokunowanzounza makastoma akati kana mutengo wacho wamene mutengo we-online nemutengo wekuenda on ground ndi wakamira sei kana pango pa short term? Mutengo we-online unodhura than mutengo wekuenda paground. Because paground mazuva ano $5. Munhu anotochema futi pa$5 pacho ipapo kutomudzikisira anototi $2, $3, $4. Kana usingakwanisiwo mari iyo unongomudza kuti handikwanisi, iye otaurawo mari anokwanisa kuti ndine 4 kuenda naye kana uchiida 4 yacho, kana usingaida utomusiya. Asi paonline apa munhu akatongogara utomuudza kuti 10 arikutozondotoya nekabata 10 yangu ende haitombochinji, kana iri 20 kana iri 10 haitombochinji, haitangire pa5 anenge atozondikuenda ndakasimba umwe kwandiri kuenda. Mumwe anogona kutoti akasvika futi kumba kwacho anogona kuzototi ndoda kuswera ndowedzera mari, owedzera mari, vanoti ndoda kurara akutowedzera mari yake. Depende nekuti anenge anakirwa nei, pamacho anogona kutosvika achinakirwa nemumba chaimo zvamunenge muri, kana nekutongowaridza mubhedha zvaunenge wakatongoita ndozvinotongoitika. Alright. Saka varume tinofadzwa nezvinhu zvakasiyana siyana. Indofungidzira pamwe varume vanenge vachifadzwa kana maybe nezvauri, maybe nemakumbo ako ndo vanenge vachikufadza. Saka ndofunga muri kuchiziva mhuri yeZimbabwe kuti varume hanzi kungogadzira mumba cheko kuti mumba mako makaduka naisa zvoita kuti tifare. Vamwewo vanoti maybe kuona body structure chichichi. Amen. Right, toenda pamubvunzo mumwe zvakare. Inini ndonzwisisa kuti maybe ndakakutarisa hangu handinazoziva makore ako, but maybe unogona ngori ama 2K kana kutoti uri mudhuze ama 2K imomo. Then muindustry menyu iwo wakapinda manje maybe pamakore ako unogona ngori kuma 20 something to 30 something, handisida hangu maziva. Kune vamwe vanhu varimo kudhara masenior vari kuma 30 something to 40 something or 50 something vachiri kuita basa iri. Ndi api matactics amunonga ashandise imimi kuti muvatorere makastoma? Because experience, you are an experience, ima musati man experience. Isusu kupfeka kwedu kwatinongoita because inini kana ndichibuda ndopfeka zvimini zvokuti mumwewo ndiye anofarira kuti mapfekero wakaita, mumwe ndiye anongoti hanzi ndangonakirwa newe, mumwe ndiye anongoti wakanaka, mumwe munhu anogona ngokudira ongoti hanzi wakanaka. But iwe wanowanzokudira kuti kudii kazhinji kacho iwe? Vamwe vanongoti wakanaka hanzi zvauri hazvikodzere kuenda kubhawa, mumwe ndozvaunongoita. But iwe wakazvitarisawo pagiraziwo wakanaka uri? Ndisingazivo vamwe vanotaura kudaro. Right, wacho vanenge vachita wakanaka vanenge vachikomende chii chakanaka pauri iwe? Ndotobvunza mumwe, ndotomubvunza kuti ndikanaka chii, zvonzi zvaungori bhodhi yako, fesi yako chaiyo, hauite zvinoita vamwe kana zvekupoda zvekuzora mafesi powder kuita sei, zvaungori ndizvozvo zvaunenge ungori. Saka ndozvandini ndangofarirawo pauri, ndozvandinenge ndanzwa kuda. Saka iwe hauriwo mamakeup? Handiiti hangu makeup. Saka unoreva kuti musoro, ndikuona musoro kuita nengompostora, asi uri mupostori? Handisi, handifariri zvekurukwa. Unongofarirawo bvudzi rako rakadai so? Kana zvekudhaya musoro kuita sei? Kana makeup kana manails chichi? Handisi, ndingori ndizvozvo. Hauise nekuda kwokuti hauna mari yekuzviisisa here kana kuti zvinhu zvisiri mauri? Zvitombori mandiri bhose, handizvigoni hangu, handitozvigoni. Asi ndogona kutoona mumwe munhu anenge akatoisa makeup ndogona kutomuti wakanaka kana kungoti tomuti wakachena, because zvine nditoona kuti iye zvakamufita. Ini ndakatongozora handitozoti chii chinoitika, ndongona kubva ndatongogeza kumeso kwacho, saka handitozoti chii chinoitika. Alright, aiwa tiri kupanzwa. Mizera inowanzokukecha imimi, mizera yakaita sei?
vakomana, ana sekuru. But yakanyanya alright. Ndoziva kuti munokechwa nemizera yakasiyana siyana. Madhara ama 2K but inonyanya kukechai mizera yakaita sei? Isusu tinonyanya kuwirwa nevarume vahombe ana sekuru vaiva vanonyanya kuuya kwatiri. Pavanouya vanenge vachiuya vachiti kudii? Vanongosvika vanhu vanenge kufunga kwako iyoyo, vanhu vanenge vatosiyawo here vakadzi vavo kumba vachiuya kwauri kana kuti zvinhu zvifamba sei? Vamwe vacho vanenge vatosiya, mumwe ndiye anenge asina, mumwe ndiye kutoti ndakatofirwa. Saka vanosiyana siyana. Mumwe anogona achikosvika achikutokubvunza kuti haufa, bva utomuti haufa chii. Mumwe anosvika achiti imari short time, imari night. Mumwe anosvika achiti madhiri akamira sei. Saka vanotaura zvakasiyana siyana masvikirawo. Tikupanzwa vaye vanouya vaye vachinge vasiya madzimai avo kumba vouya vanenge vachiti vatize chii madzimai avo, vatiza chii kumadzimai avo zvaitozoitira kuti vauye kwauri iwewe? Vanotaura munhu unenge watoenda naye pamwe kunight anenge atokuda, ndiye anokwanisa kutsanangura. But wakambouya kwauri wakauya vachiti kudii? Mumwe akauya achiti hanzi mukadzi wangu anenge kugeza cheko chaiyo kuso haageze. Mumwe akati hanzi mukadzi wangu anotonhuhwa kusasi kwake kuchirakageza, unotongwabata kudai unotongonzwa kunhuhwirwa rokune chitonhuhwa. Mumwe anoti mumba chaimo zvamune mhuri, iwe mwana uri smart, ndatokuda hangu chindipo nhamba dzako kuitira kuti pandei ndangodawo zvandei nchingodawo madhiri kana kuti iwe paunenge uchingodawo mari unenge uchingoda unongondibata. Alright. Ko hakuna here varume vanenge vachikomburena kuti vari kuuya kwamuri nekuda kwokuti maybe vari kunyimwa bonde kudzimba? Variko vamwe vanotodaro kuti mukadzi wangu ari kundisungira play. Mumwe anototi mukadzi wangu ane nhumbu saka haadi zvekurarwa naye, saka hangu ndichizoita zvekubuda. Mumwe anototaura chokwadi ndine mukadzi asi mukadzi wangu haadi zvekuitwa, haadi bonde. Mumwe ndiye anototaura kuti mukadzi wangu kumboku anenge ane boyfriend, saka ndikada kurara naye, ndikada kumubata, hakwanisi kana kundibatawo kana kuti ndondiromenza chaiko, hakwanisi kundiromenza. Saka ini ndikazoendawo kunokecha ndikaona hure rinenge randiromenza ndotonzwawo kufara nchiromenzwa. Alright. Saka imunoita masevhisi ese? Ngatiti alright, vanhu ndakasikwa zvakasiyana. Ngatiti maybe kwauya munhu wakechwa iyoyo, nhengo yemunhu iri kunonoka kumira kana kuti iri kunetsa kumira kwayo, mune zvavo munoiti here imi kuti ikasike kusimuka nhengo? Anotowedzera mari, awedzera mari ndoibata bhosi kuti azvimise ega kahakwanisi. Saka ndikamubata inini nemaoko angu kana kuti iye anogona kutoti ndoda kuisa pakati pemakumbo apa, ndomboisa pakati pemakumbo svika yamira. Mumwe ndiye anoti ndoda kubata kuti imire. Iwe Lobushle, chimbonazondiudza iwewe ngati muenzaniso wanditi iwe short time $5, tasvika kuye zvaro kuti indofanira kutosvika nhengo yangu yakamirana kudhara. Inofanira kusvika yakamira kudhara. Ndakasvika isina kumira kuti iwe imise, uchawedzera mari? Unowedzera. Ndiye uchandichaiti ndowedzese mari? Inini kana ndakuti $5 wabvuma $5, tapinda mukati ndoona kuti haina kumira, bhosi ndichangobata kondomu ndovhura. Inini kana ndaona isina kumira anoda kuti ndipe mari yacho kuti ndiimise, ndopanowedzerawo ndomuti $2 yoita $7, ndopandobva ndaimisawo. Kana yamira anoda ndapfekedza kondomu. Alright. Maybe ko ndakabva ndangorasa mbeu ipapo saka ndapinza mukati. Zvine zvatovharana. Zvavharana? Bhosi ndinati ndichikubata ndinoda kuromenza. Hauda ngochizviromenza wega, asi ndinoda kuromenza. Alright. Ko munhu akazononokesa maybe akaita kana 1 hour iri short time woita 1 hour, anotowedzera mari. Ndotomudza kuti chiburuka kana usina mari yekuwedzera. Kana une mari yekuwedzera anotowedzera oita, kana asina mari yekuwedzera anotobuda akatomira kudaro otorwa pasi. Ko vai vanouya vachiti vari kuda yeke? Vanongoti vanoda yeke.
iwewe pamaservices ako yeke iripo here? Ndasangana nayo kanenge ka2 Yeke. zvokutoti zvongoriskawo izvozvo zvongo ndaitongodawo mari ipapo. Wakambozvitaura last time paya uchiti wakadai. Saka yeke inenge yakunenge inenge yakuwedzereswa mari. Munhu kana atishote 5 nongwa kutomuti 15 kana kuti 20 kana chikwanisawo utongobhadhara utongoita. Alright. Ko mukanwa Mukanwa zendasangana namo zvangu. But ora chokwadi. Uroti urai usati wasangana nawo right. Pana vanhu wakambodana nawo iwewe zviri zvekukechwa. Usati wamboisa mukanwa here? Ngamboisa. Nemunhu asiri kukecha wakachimbotaura yemunhu wakaisa. Ndiani munhu chii chakapa kuti uise chimunhu atsomudonongodza? Iye akati kana uchindida chimboisa mukanwa bosi iye aigara achidyawo. Saka kanti kana uchindida chimboisawo mukanwa. Ndopandakaisa. Iye aigara achidyawo chii? Achidyawo inini. Muri weZimbabwe muri kuzvidzwawo here izvo zvekutaura izvo? Lobuhle hatisina kuita madhirama kapanapa. Unoreva kuti variko varume vanotosarudza zveshuwa kutodya nhengo yechikadzi. Chero unongangokukecha zuva iroro asingatombokuzivi. Mumwe ari kunotosarudza kutodya asingatombokuziva otokudya usazuva. Chichi Nobuhle. Inda munhu akutora patouchline maybe wambobva kupinda 1 2 3 wotoisa nhengo yako mukanwa. Inenge yanyaita sei nhengo? Nhengo yako ine goridhe. Nhengo yako yakaita sei? Haina hayo but zvotonetsawo ini asi but munotongosiya achiita bhozi handiye anenge achiita nensirini. Chero watombopinda kana no1 5 chaiyo. Mumwe munhu anotolaza. Nyange usitorina mvura yekutogeza chinotombotanga ndageza. Unotoona mumwe munhu aitombodya. Ora chimbondiudza iwe pawakaiisa mukanwa iwewe munhu akarasira mbeu kupi? Akazoisa kuzasi ndokwaakazorasira. Wakangodai. But iyo mbeu yechirume wamboisa mukanwa here? Hansati. Hausati wamboidya? Chokwadi. Hausati wamboisa mbeu yechirume? Handisati. Alright. Kune vanhu vechikadzi vane system yekunyima varume wavo bonde. Unoda kuti kudii kuna waniwawo? Ndinodongwa kurudziro kuti ngavape varume wavo bonde. Kana kungoti nyange usingazvide mumba zviri nani kungorara zvako usina zvauri kuita, usina action yauri kuita pabonde kumurume wako, ungopedzawo shungu dzake urara. Pana panozokwanisa kubuda kuenda kumba unotsvaga mauri bosi iye anenge atopedza shungu dzake kudhara. Bonde racho rinozonakidza here kana ndiwo? Ndoti munhu anenge angorara unge danda. Harinakidze but at least zvine chitori nani. Mumwe murume haazobude kunze. Pane kubva watomunyimira ati murume wacho ndopaunoenda pepi varume unotsvaga mahuri. Then anobva asangana nehure oritoriwo nechikapu dhara rakatodzidziswawo adzoke. Chii chinonzi chikapa ichi? Kutambira murume pabonde. Kutambira murume? Pabonde. Unoita zvekuita sei? Zvinosiyana kana wakagarirawo iwe unenge uchitotamba uri pamusoro pavo. Kana uri pasi musana unofanira kusimuka. Kaunti iye akaisa maoko ake pasi pemagaro apa. Ukasimukira unofanira kutosimukira zvekuti anotonzwa kuti munhu akasimuka. Chinonzi chikapa. Ko panhau dzekuchemerera idzi. Iwe unochemerera here? Unochemerera here patouchline? Kana uchinge wakasvika patouchline kana boyfriend unochemerera boyfriend? Unochemerera boyfriend. Touchline kubhawa nechimwecho zvebasa. Kana iri boyfriend yangu ndopandochemerera kuti anakirwe. Kuti mumwe murume anotonakirwa kana kukasika kutunda nekuchemererwa. Alright. Boyfriend yako iwewe iri kuzviziva here kuti ndo basa raunoita? Anozviziva. Akatozvitendera nazvo? Akakuonawo patouchline here kana kuti? Anoona mubhawa. Aona mubhawa? Saka kana achinge auya ari kumba iwewe unotobuda uchitomusiya akarara uchienda? Handizomusiye zvangu.
ini ndongotamira panenge asipo, kana aripo ndikadzikama, kana asipo ndo pandinoendawo. But haazo stay what kuzita kajealous kana chichi Pandoenda naye no paanonzwa obviously ando anoziva paanozonzwa kana navanhu kuti uri kusara uchidai ameno. Handiendi naye kumabhawa, ndenichenda tinde naye kumabhawa asingaendi Echi andisingaendi ndo andoenda naye. Alright, mabhawa ausingaendi kunokechesa ndoenda naye kunotandara. Then kumabhawa ekukechesa handiendi naye ndipo alright. Aiwa tikuzvinzwisa. Iwewe wasangana navanhu vakawanda wakasiyana siyana, wane dzirefu, wane dzipfupi, wane dzikobvu, wane dzitete. Icho chandikutaura chahasi makuwa ichokwadi handiti? Echokwadi. Nhasi wobva wati wewe waona murume arida kukuroora, unokwanisa here kusiya basa here? Ndokwanisa kusiya because ndikutodawo mwana, saka ndokwanisa kusiya. Alright, iwe uchazokwanisa here kuwimbika mumba umu? Because mumba umu ucharoorwa ka uchasangana ne-one size, maybe ipfupi or ikobvu or itete. Iwe ngoambojaira kusangana nedzakawanda every day. Murume ndingadondora ndototanga namutesta. Testa? Kana andigonera kandonoti twenderana unosiya. Alright. Saka alright, but iwe unongochidai size ipi? Unogona kunge pana ari kutoona ka anogona kutoqualify ka ari kutoona uda munhu anenge akaita sei? Zvinosiyana, mumwe anogona atori nekadiki achigona kukashandisa, mumwe anogona atori nehombe asingagoni kushandisa. Aiwa tapanzwisisa zvokutosiya zvemashuwa zvokuti chero akaenda akaita 2 months ari kubasa ausari uchimukecha, ausari uchimuchita. Kana chimondigutsa chete handitomboda. Kwaunogara ndonzwisisa kuti inzvimbo inenge ine vavakidzani obvious ka vavakidzani vanoziva here zvauri kuita izvi? Vazviziva. Wandofunga kuti pamwe amene ukwandotoshandawo. Ko baba wepa next door wakakutiwo uya timboita madhiri? Tonge tatosangana pamwe kure because kwete tipadhuze. Handibvumi hangu. Haubvumi? Sei usingabvumi? Uchorohwa. Alright, kuti mudzimai wacho akazoziva. Because anozoti iwe hausoda munzotsume kuti muroiroira kure. Saka unotorohwa nemunhu wese hapana anotombokusiya. Asi kana kuri kurewo Alright. Aya tikupanzwisisa. Muri yeZimbabwe ndo nhau yange tinayo. Nhasi tangoti tingoite kavhidhiyo kapfupi nekuda kwenguva, pane zvatiri kumhanyira kuda kuita. Tina nobuhle handiti ka. Sunungukai kutiudzawo zvamunofunga mucomment section maererano nenhau yatadai kutaura muzuva ranhasi.